Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Bwino, Muritani, Magadi. Machokera kuponi, Mabakupi wazukuru wangu. bwino bwera machita ku, mwabwera mweka mazvipira one. Imimi kuya kwamaita kumazvipira ere kuya kana kuti haiwa. Na mtima wanu, Ni moyo wenyu. paliwe kana kumanikizi wambo. Hapana manikidzwa hapo. Chadidi, Chokwadi. sabu wanu mbani. Sabuku wenyu kwa munobva ndiani. Chadidi, Chokwadi. iwe msikane wewe. Iwewe ama iwe. Mama, Amai. ndikukukata. Muno mudare mangu ndikukubata. Pankani ya ufiti. Ili nawe huroyi. Asi ufiti wa chombo. Asi huroyi wako. Udapasiwa na mamuna wako. Wakaupiwa nemurume wako. Mamuna wako, musu wa kutada ufiliseri. Murume wako iwewe mazuwa akakwana ekuti akufa. Funa ufotokozo weka bwino. Handisuda kutaura inini, ndoda kuti utaure zvese zvakaitika. Tina chikamu. Tine zvikamu zvinofanira kuti zvitaurike. Ulewe Chadidi reka kunjengambo. Kutaura chokwadi, usanzvenge pamwe paunonzvenga. Ulewe zvidachika mamuna wako hada kutaniza. Wotaura pakakushedza murume wako akuda kufa. Zvimwemo ndikuchidziwa. Zvimwe zvacho ndikuzviziva. Zvenze ndikuchidziwa. Nemazita evanhu zvese ndikumaziva. Afana vamwe vandofiliseri. Vamwe vakatofa. Vamwe afana ndopinda kutofiliseri pomwe. Vamwe vakutoda kutopinda futi pajana kutoti vatofa. Mwima wako andamba kucha wewe. Musha umu munototyiwa imimi amai. Reva ndakupasa tembo. Ora ndakupa nguva imbotaura. Kuchira manja. Chiombera maoko kuna. Oyati ndibano ndiningana dzina rangu. Taura kuti zita rangu ndonzi ndinobva kwakati. Mutanga kutaura nawo yenyu. Bwino reva. Taura Zita ichi. rangu ndinonzi Stembile. Hiwayo kana iri yekumurume Stembile Macheka. Ndakarorana nemurume uyu 1971. Tikaita mwana wedu wekutanga uyu 1972. Ndikagara naye zvakanaka. Ndakazoti 73, 74, 75 vakaita accident nemotikari vachibva vakuvara zvakaipisisa. Saka ndo pakatanga kubuda nyaya dzezvikwambo kuti accident iyani yakonzerwa nezvikwambo izvozvo. Saka vakazotsvaga n'anga yainzi Masamba ikauya kumusha vakabatsirwa mai vavo vanga vachiri vapenyu. Kuzoti tabva ipapo takazogara 75, 76, 77 ndaita 75 ndakaita mwana wangu wechipiri 77 ndikaita wechitatu 82 ndikaita wechi4 90 ndikaita mwana wangu wematwins vemusikana nemukomana. Ipapo ndakanga ndane nhau iyoyo kuburikidza nevana. Mwana mutwini arwara mutwini uyu akanzi kuchikoro aperekedzwe nevamwe vake kuuya kumba. Akaperekedzwa nevamwe vake akauya kumba. Asvika kumba ivo taive chiita panga paine nzara, saka takanga tichienda kunoshandira kugadzira marodhi dzemumusha medu. Iye achibva ati ndoda kuenda nemwana kuchipatara, iwewe chisara kumba uchishanda. Ndikasara ndichishanda. Akaenda zuva rekutanga rechipiri rechitatu akadzoka mwana asakwanise kubatirira kumusana wangu dai. Akatoburutswa mwana akaiswa nakondakta kumusana. Akauya naye kumba akasvikomukanda pasofa. Ndobva ndateera koinda zvikanzi mwana hasisina simba. Jekiseni rabaiwa kukiriniki rabva radzoka kuratidza kuti mwana haasisina simba. Ndikati saka toita sei? Zvikanzi hapana chokuita, mwana akutofa. Chimusiya angofa zvake pasofa. Ndobva ndati hazviiti, ini ndakuti mwana ndoendesa kunonzi kwaMusami kuhospital. Zvikanzi kana uine mari yako yebhasi uchatakura mwana kuenda naye kwaMusami. Kana iri yangu yemuhomwe kwete, chiregera afire pano, nokuti handingazowesta mari yekutakura chitunhu kubva kwaMusami yemunhu abva kuno akafa. Ndikati aiwa, anonofirawo kupi? kwaMusami kune vamwe vanofirawo kumahospitari. Saka ndakanga ndichipota ndichipiwa mbatya nemwana wangu uyu, ndichitengesa ndichiisa mari yangu yavasanga vasingazivi. Ndikakwira bhazi, ndakuenda kubhazi, vakateera vakauya kumatanga, bhazi rikamira. Ndikatora mwana yekuti ndimise kumusana, ivo vachibva vamutora vachibva vandiisa kumusana. Chibva ndabereka mwana kubva atakura bhegi, ivo vakazoteerawo tikabva taenda tese kwaMusana. Tiri pamatanga tisati takwira bhazi, mwana akagwina kugwina achipindura maziso. Ko chii? Ivo vachibva varidza mhere, vakusimuka kuchemwa achienda. Handa kutotsvaga munhu anotora bhara auya atakure mwana tiende kumba. Ndikati kwete, ini kumba handiendi.
Zvikanzi saka kana ari wangu mwana wandakazvara achinzi anofanirwa kuti afe, anofanirwa kuti afe. Haungarambidzika nokuti mwana ndiye wangu. Ndobva ndati aiwa, hai zvese zvamukutaura ndezvenyindi, mwana ndikuenda naye pamusana. Takasvika pamusana kuchipatara, tikaburuka bhazi tikaenda pachipatara. Tasvika pachipatara vakanditi gara apa, ivo ndo vakapinda nemwana muchipatara. Vapinda nemwana muchipatara, 4 dzakanga dzakukwana, madhoktors akubuda kwaoutpatient akuenda kumawadhu. Ndobva vadzoka zvikanzi vanzi idzokera nemwana kumba, mapirisi mapihwawo kiriniki mwana abayo. Saka ndakutoenda nemwana kumba, ndikati kwete mwana haasi kuenda kumba. Ndobva ndamhanya pandasvikobata chiremba dhastikotiria. Ndobva acheuka zvikanzi kochii, ndikati baba vapinda nemwana muchipatara. Vari kuti mavati imimi tidzokere nemwana kumba. Mwana haadzokere kumba nekuti mwana ari kugwina. Zvikanzi havana mbozvitaura. Chiendai kuwadhu munotsvaga mubhedha usina munhu. Kana matsvaga mubhedha usina munhu moisa mwana pamubhedha, tiri kuuya ikoko. Ndobva ndavataurira zvikanzi chasara uchiita zvose izvozvo wega, ina handipo. Iwewe nemwana wako ndimuri kuziva zviri kurwarisa mwana uyu, kureva uyu anga ari kuSouth Africa. Uyu muruda kuti muchekerese mwana uyu ashandise mwana wangu kuSouth Africa. Ndobva ndangonyarara, ndobva ndatora mwana wangu ndandonesa pamubhedha pawadi. Ndobva ndadzoka, ndobva ndatora bhegi rangu ndandonesa muwadi. Ndaisa muwadi, ivo vakatenda vakasvikomirawo vakatarisa mwana vachibva vadzokera. Madhoktors akazoya ari 3. Akasvika muwadi muye akatarisa mwana. Nyatsorondedzerai kuti chii chakaitika. Pandarondedzera ivo ndobva wapinda vamira padhoo. Kanzi ndimi baba wamwana uyu. Zvikanzi pamunogomira padhoo seko pinda ikabva wapinda. Ndizvozvo here zviri kutaurwa naamai? Zvikanzi ehe. Zvakanaka. Ndobva tarara. Saka uyu akabva kuSouth Africa, ndobva asvika kumba kwake kweko, ndobva akwira. Ndamufonera kuti mwana arwara kuno. Koyawo anomuteedzera wa75 anonzi Simba akanga ndamufonera futi aisenza Marine Roberts Construction muHarare. Akabva akwira wakauya pamusana. Saka uyu akazosvika kuma12 ma12 dzeusiku. Saka mwana uyu akagwina zviya zvekugwina. Saka machiremba akadaidzana akauya. Maticha ari pachipatara akanotora ma-ice blocks vachimuisa. Akazobvunzwa. Paive na sister vaive nehomo kumakumbo, vaine dzinonzi chii dzemaoko. Vakativo chii chiri chauri kuona? Akati ndikuona tuvanhu tupfupi twakadai 2. Vachibvunza murwere. Vachibvunza mwana murwere. Kwakabata mapfumo. Saka tiri kuti tukanditi pandinoti siki payadai kudai so, ndopandinenge ndakugwina. Ndikadai so, chimwe chacho chobva chanditi futi siki, ndobva ndadai so. Zvandibvira pamatanga, ndakuda kukwira bhazi kuya kuno. Zvikanzi zvikanzi ndobva zvazoenda zvinhu zvezvi. Ndopakazosvika uyu. Ndobva tarara. Takangorara tese muchipatara takangomira. Makuseni ndobva zvanzi nasister uya ane homo. Nhasi china masowe ari apo pamatombo apo ndopanopindira mapostori. Endai munobvunza chii chiri kukonzera mwana kudai. Ndezvechivanhu izvi. Saka uyu nababa wake nemukomana anonzi Simba vakaenda pamasowe. Vakasvika pamasowe vakabva vanzi vasati vagara pasi, simukai muye kuno kune mwana ari muchipatara. Zvikanzi mwana atotorwa nechamupupuri atoenda. Ndiri kungoona kuti achiri paasisi. Ndobva vadzoka, ndobva asvikonitaurira zvikanzi amai ndozvataurwa. Ndobva ndati vandamhanya kuna sister uya ndikati sister, kwamatiti tiende kuya zvanzi mwana adini atofa. Zvikana sister uya vaenda kuna madzibabani. Ndobva ndati handa kuzoziva toenda kuna madzibabani. Ndobva abvunzwa zvikanzi zvikanzi endai kuna madzibaba Lawrence vanogara paBhora. Ndobva ndavataurira. Ndobva vadzokera madzibaba Lawrence. Ndobva vanzi ndobva vaenda ipapo. Vasvika ipapo vakasvikotaurwa kunzi mwana dai pasina kuti makurumidza mwana anga achifa ada kudawa nezvidhoma. Saka toita sei? Zvikanzi handei kwaBhora kumba kwake. Saka ndine mwana wangu wa77 nemurume wake vakabva vauyawo kuchipatara Makuseni vaisita kutofunga kuti saka zvatanzi tiende kwaBhora tinoenda nei? Mukoma mukwasha akabva asvika nemotikari yake nemudzimai wake. Inini neuyu ava vakadzokera kumasowe vakati baba vari kuramba titiende kwaBhora. Zvikana madzibaba Lawrence aiwa torai munamato mungoti pamune muchitaura navo mukanda munamato pasi.
ndobvaenda bhokanda muna matopasi ndobva adzoka uyu zvikanzi nasista iwe makuenda kuzi hatakuenda kwabhora zvikanzi wopinda muchipatara wobachi woisa mwana kumusana wobva watora gumbezi wofukidza wobva wabuda muchipatara mupurisa wepagedhi ndichataura naye ndobva abereka mwana ndobva tabuda ndobva tapinda mumotikari ndobva taenda kwabhora tasvika kwabhora baba vaye vakasvikogara sezvatakaita kudai ini ndakagara wapo mwana akanga akagara akazemberana neuyu zvikanzi aiwa iwewe usamubate musiyari uko ngagareka achibva agara maziso ake akanga areya iri ziso rakutarisa uku richitarisa uku akanga asina simba akanzina madzibaba bata kendri vabata kendri zvikanzi tarisa kumabhazi wabva tarisa kumabhazi wakabata kendri zvikanzi uri kuonei zvikanzi hapana chandiri kumboona be ndobva radzi rabatidzwa futi ndobanzi tora kendri utarisa ndobva tarisa zvikanzi zvikanzi kuona tumakendri tutatu turi kubvirira pasi pasi zvikanzi ramba wakatarisa chete ndobva atarisa zvikanzi makendri aya ari kubvira zvikanzi wo zvikanzi simuka ipapo uende apo pakamira mota apo saka aiti papatatatatatata achitadza kuti ndauda kuti ndimbate zvikanzi musamubate ndobva zvazonzi chigara pasi ndobvagara pasi zvikanzi baba oimbiyai ndobva wanzi gezai maoko mugeze kumeso mugeze tsoka dzenyu mupe mwana anwe ndobva wageza ubva wanusa mwana wapedza kunusa mwana zvikanzi chigarai pasi matoronorachi mwana akutoita zvakanaka ndobva mwana anisimuka bva asimuka bva enda kumotikari bva adzoka vasvikomira zvikanzi uri kunzwa sei zvikanzi handinenge ndiri kunzwa simba zvikanzi kwete kuti unenge uri kunzwa simba watova raiti saka akanzi mvura iya atora ageze kuvefu maziso ayo bhadi adzokera panzvimbo takabva ipapo zvikanzi chidzokerai zvenyu kuchipatara akanga aita bundu apa bundu racho rakangokura kudai so singanzwisisike bhaitwaituka ribata richitefetefetefe ndobva tabva tadzokera kuchipatara takasvika kuchipatara kumapasti 8 treatment iya yemuchipatara yakajambwa ndobva tangosvikaona sister uya tikati tadzoka zvikanzi aurati ndichangonyora pakadhi kuti madi mamuri pano ndobva tapinda muchipatara uyu muprofita uya takazobva naye kwabhora akati baba ndikuda kutonobvisa zvinhu zvenyu nhasi vakati oright handei vakauya uyu nemukomana wangu iye wa75 nababa vakabva vaenda kumusha kwamaodza ikoko vakasvika kumusha chimborondedzerawo zvamakasvikaita musha unotoda mvura yekunwa patakasvika kumusha kwamaodza akati kuna baba zvirinani mupfise zvinhu zvenyu nekuti nguva yareba tichitambudzwa nezvinhu zvenyu saka takati tichisvika nemustori uya mustori akati handipindi mumba menyu makadi makarema saka ndinovesa choto panze ndopandinodi pandichashandira zvinhu zvangu saka mustori takavesa moto mustori ndobva ndidaidza akati vanzvadzi muri kuonawo here zvandiri kuona ndikati aiwa handina zvandiri kuona zvikanzi pamba penyu pano pakadi pakarema saka baba wakabva vabudamba ndobva wavhura madhoo ese emba kubva ekubhedroom ravo hombe ndobva vaenda kubhedroom redisu revasikana okuvhura kuti mai madhoo vavhura madhoo postori ndobva nditi kwandiri zvikanzi uri kuona sei vari kuvhura madhoo ndikati handizive sei vari kuvhura madhoo zvikanzi vari kuvhurira zvinhu zvavo kuti zvidi kuti zvibude saka postori akabva zoti inini panapa ndauya ndititega saka handichakwanise kudi handina chandachakwanisa kukubatsirai asi postori ndobva taura kati ini pano pamba penyu panapa handisi kurara nekuti panapa izvozvi kutaura kuno ndinogona kumunga ndakadi ndakatodzipiwa saka mupostori akazobva pamba ndokunorara kunomirirwa mai mabhasi ndokuenda kwaakaita mupostori uyu takazomboedza kuzamawo kuti ndimufonere kuti nditi madzibaba chidzokaika mudi muite basa riya zvikanzi handikwanisi musha kwedu kwakadi kwakareba mupostori uya paakabva kumusha nevava akauya kuchipatara vasvika kuchipatara vaisira mwana munamato apedza kuisira mwana munamato bva mwana dombo zvikanzi dombo unoisa muhomwe pauri ndo pariri usazodonedza dombo iri kumba kwenyama handidzoki ndarara panze ndatiza mumba makaipa iwo baba wangu achingoti unobvisa zvako but chakanishamisa zvekuti vakasvikobvira madhozi edzimba dzedu saka zvakwa zvanzi kudai
saka ndarara kukuroti ndikati zvakanaka zvikanzi asi kana magadzirira inini ndine vamwe vandinoshanda navo tikauya tiri chikwata pamwe togona kuzvikunda but pagedhi chaipo chaipo ka takatopinda nokuti takabva navo kwamusami dai vakanga vari kumba isabva uku taisapinda pagedhi ndobva ndati zvakanaka saka ndodii zvikanzi aiwa iye zvinezvi mwana uyu mochigara naye kana vati munoenda kuharare kana kudii aiwa zvatova right vandagara uyo akazouya kuchipatara auya kuchipatara vatanzi ndanzi kunhingi kuharare hospital vatatorwa neambulensi ndakuenda kuharare uyo akateera nemotikari dzeku aisabva atera kuchipatara kuharare hospital tasvika kuharare hospital mwana akasvikonzi pari kudiwa mari yekuti aonekwe kuti skani yekutorwa musoro baba vaya ndobva tavafonera vakabva vauya tikavataurira kuti zvanzi kurudiwa mari yekuti mwana aonekwe musoro vakandotengesa dhonza ravo hombe tichazotorana 400 ndobva vauya kuchipatara vasvoti mari chiri bhadhara iyo vatakuti tichibhadhara mari yazvikanzi ayo chimbomirai vatamira saka pakavaka mukomana kane 18 years pavisiting yemaskati iya vanopinda muchipatara kavachinamatira varwere kakangosvika ukasvika kamukomana kanzi Lawrence ndiani vatati ndiyeyu Lawrence machenga tikati ndiyeyu zvikanzi amai namatai mwari venyu vanokudai Lawrence anga achipanga kufa achiura nezvikombo zvebaba wake baba wake izvozvi vari pamutapo vambopinda muno muchipatara tikati handiti ndofunga vari kupinda nekuti vanhu vachiri kudi vachiri kupinda zvikanzi havasi kupinda ba vari kusvika munamato uri kuvapisawo kuti vazoonana nemwana ndikati mheni ndobva tabva pai zvikanzi kana manzi muchibuda muchipatara munobuda asi munoya nekui nekumba kwangu kuotafoza handiti panhamba yakati tikataiwa zvakanaka baba vaya vakapinda vachiita panopinda vanhu pressure stereki vapai ndopa vakangopinda vakangosikodawo vachibva vangopfuuro vachibva vangomutarisa vakamuona taripo pambedha vavangobuda havana kutaura nesu takubva kuchipatara takazoenda tinemba kuGlenora B kwaimba yavanga vachigara ikambani ndopa takuti tichibva muchipatara iyo vakakwirawo B yavo yega tikakwirawo yekuteka vanonzi vakasvika pamba vakati kana Eriza auya namai vake muwataurira kuti ndaenda kunorora kwagaraisa zasi kwasikocho tikati tikati zvakanaka patasvika pamba tozotera kwagaraisa kwe ko inda maya kuno zvikanzi mumba umu hamusi kupindiko mumba mavo hamusi kupindika tikati zvakanaka isu bva tarora zvedu ivo ndobva tamuka tienda kuchipatara mangwana makuseni iyo vakazouya vhisi yemasikati takapinda ya6 vatangogara kuchipatara ikoko ndopa vakauya kuchipatara kuye ndobva vasvikuenda kumiti kuye kunogarira vanhu vakabva vafonera mukoma wavo vakafonera munin'ina wavo vakafonera mumwe mukoma ari kumvuma vakafonera mumwe mukoma ari kugweru kuti izvo hapana anofanirwa kuenda kuchipatara kunoona mwana uyu nokuti Eriza namai vake ndo vari kuda kuuraya mwana uyu kuti vamushandise saka imi musaende paikoko nokuti inimi mukazoenda makuiti against inini kana mwana uyu afira ikoko Eriza namai vake vachadya nyama vaya vakati zvakanaka mukoma mukuru firstborn yemba mavo akabva auya iye nemwana wake mukomana nemwe mwana mukomana womuno muHarare kuchipatara pavhisi yemaskati iyo vari kumiti kuya vapinda muchipatara munin'ina wavo lastborn wemba mavo anga achiticha nemudzimai wake saka akauya iye ningi mudzimai wake nevana vake vairi nevaroora vairi vachibva vapinda muchipatara iyo vari kuzviona vari kumiti uko vakagara ndobva wapinda bamukuru akati ndaya kuzokuona yamainini mwana chichi ndikati ndiyeyu ndobva vabuda saka patakabuda muchipatara takabva tananga kupi kumupostori kuya tabva kumupostori kuya ndobva tanorora kumba iwo vakabva vananga kumusha pavakabva vakabva vadzokera kumusha kwakanga kuine nhamo vakabva vaita zvekunhamo kumusha ikoko isu bva tamukoma mangwana makuseni tichiuya kuchipatara ndobva tasvikonzi nachiremba mwana anga achienda kumba Maria yakanga vati titise mwana skani takanga tinaye mumwe chibundu chakabva chaserera ndobva tangotorana noita akuenda kumba kwake kukwekwe vataenda kukwekwe tasvika kukwekwe vataenda kumadzibaba svikana madzibaba maita zvakanaka mauya nemwana asi ndiri kuona baba ava vane mubvunzo mwana uyu havasi kuda kuti aruzwe mwana uyu vari kuti mwana uyu ngauye ndimite sei apinde
jutu. Saka amai ndikuona kuti muchatadza kuikunda hondo iyi. Mwana kuti agare kunokwekwe uyu anogona kuuraiwa nababa wake nenhau yemwana kunzi wakuzvita baba iwe wakamira sari. Saka isu takazoti zvinotoita sei? Zvikanzi zvandakuita ndezvekuti endai nemwana kumushaiko. Moziya ndakatya kuita rutsanga ruri mumvura. Ndikafunga zvangu kuti dai kunzi vana ava vakazopota vachiitwa vachiuraiwa zvavo ndisingaone zviri nani. Uyo akati aiwa amai imimi mukadaro isitozodii, imimi endai nemwana kumusha. Vatapuwa munamato inini wangu mitatu tichiburuka pabhasi stop todonedza munamato, tichisvika kumba todonedza munamato. Mumwe ini wandinogara nawo iye wake waanogara nawo iri mitatu munhu wani. Takati tichikwira ukwekwe hatinamboataura kuti tiri kuuya, takaona vakamira pabhasi stop. Sadza remanheru vakanga vatobika kumba, vatotakura mattress vatoisa kumba kwemuvhana wavo, mwana wabamukuru. Tichingosvika pabhasi stop, mwanangu Lawrence wauya samaita mauya tembo chikangambizi wauya mwanangu wasei? Zvikanzi ndaenda nezvangu baba. Ndobva tafamba paya kumbatana. Wagona kufamba? Zvikanzi tasvika. Tichisvika pagedhi pedu, pamba pedu pane gedhi. Tichibva zvikanzi amai Eliza mira pana, iwewe Lawrence Sara enda kumba kwasisi. Uyu mwana wabva enda kumba kwasisi kunze kwegedhi. Ndobva tamira padhuze nepagedhi zvikanzi amai Eliza mwana uyu haafanirwa kupinda mugedhi. Akapinda mugedhi akamirirwa izvozvo anobva afa. Kana toilet ngaaende kusango asapinde mukati. Ndikati zvakanaka kuti ndivabvunzisise, ndakanga ndatozvinzwa kuya muprofita kuya nekwabhora kuya kuti vane zvkwavo. Ndakabva ndangoti zvikanzi ndikati zvakanaka. Zvikanzi iwe unopinda, iye mwana asapinda. Please ndapota zvongo vakakombira wakumbira Lawrence asapinde mugedhi. Ndikati zvakanaka. Saka takazonotorerwa sadza makubheza angatoiswa iwe ucharara kune mwana wako muvhanawo. Ivo vakabvarira kumba kwavo tikapiwa sadza tikadya tikarara. Mangwana makuseni zvikanzi Lawrence kuda unofunda kupi? Zvikanzi nda unodzokera kwekwe kuna sisi ndokwanda unofunda. Zvikanzi hazvingatenge nani. Bati hondo yacho ndinoikunda here? Iye anga atombouya kudai vakutaura indakagara pa kutotaura hondo yacho ndinoikunda here? Iye ndatombouya kudai. Ndobva ndangoti zii ndakangowata surprise. Zvikanzi asaka zvandakuita ndakutoenda kwarota. Chikoro chedu chinonzi Rota. Ndakutoenda kwarota izvozvo. Ndatipuka ndakuti ndikandinochidya ndobva ndokwenda bedroom wangosvoti kum wari chimwe chipugwa kwe. Ndobva watora chitupa chavo nemari kwarota kuchikoro. Svika kwarota zvikanzi ndazvitsvagira mwana nzvimbo yechikoro. Tora transfer. Nditore transfer. Amini kutora transfer yekuti mwana achinofunda kukwekwe kweuyu. Headmaster achibva ati nhasi moya mangwana. Zvikanzi aiwa mwana anofanwa kuti akwire mangwana. Takaramba ari panapa. Headmaster wavo vakangoti ubva wava patransfer. Ini pandakasara kumba ndakasara ndichidzura nzungu mamuri muna namachi. Pandadzura nzungu pandatanhaura pandaita ma50 angu mairi nebhakiti pandaisa musaga. Vachidzoka kwarota zvikanzi mangwana museni mumuke tobva tamuka tichienda kubhazi. Mwana adzokere kupi? Kukwekwe. Panapa pasisiri right maerisa. Zvandakutoita ndezvokuti ndichatombotsvaga n'anga inouya kuzopisa zvinhu. Ndikati zviko? Zvikanzi munhu womurume kana wakagara ungogara nje ungoita semunhu womukadzi. Unotsvagawo zvinokusimbisawo kakuti uitewo munhu unochiremera. Ndikati zvikanzi ndikati kana mati henyu moda kuti zvipiswe pakadi pakanaka. Zvikanzi zvakanaka. Ndikatamuka kuseni masaga yakanorarira kuroti kuti bhazi rekwedu rinobva kumushana 3. Vatamuka vandikwidza bhazi pandakwira pandaenda kwekwe. Ndasvika kwekwe pandagara. Ndakazodzokera kumapostori madzibaba aidzifungai. Zvikanzi nadzoka ndikatenda dzoka. Zvikanzi vakasvikoita sei? Zvikanzi zvose zvavaitaura zvaive chiri chokwadi. Baba vakaremerwa ndokunga vakutoshaya wanovadi anovabatsira kuti zvinhu zvavo zvipiswe. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndobva tagara kwekwe kuya vana ndobva vafunda kwekwe kwekwe. Tazogara upenyu hwakuendeka kani. Ndikati pamwe zvatsiga zvapera kazvavanga vachiita pamwe zvavaiti zviya semunhu ndaitsvagawo masima. Mwana wangu akazorwara wa77 ainzi Liza. Anga akaroorwa nemurume wake wokwamutoko asanga achigara mumarondero. Akatanga kurwara mwana, murume achibva afamba achibva azvinzwa
achibva angoti wadzimai mota achibva kuna baba svika baba mwana arwara zvikanzi akauya akarara akabatiswa kii dzepamba akapfumbatiswa kudai akatirapata tikabva ndamanya kwabamdiki bamdiki Laiza auya asi pasina chipenyuba svikana bamdiki maiguru hamusiri mimwari mani ndobva auya ndobva wasvikosvika Laiza ini ndobva ndati samaita muri kuzviona sei mwana uyu zvikanzi mwana uyu edzi iedzi uyu hapasina kuona iedzi yatomuataka ndikati haiwa zvakanaka ndakachema ndiri panziro ndakatya kuti ndikachema pamwari mumboti achindiona anozobvaona kuti asamai vaona ndakufa ndakachema mukadzi womunin'ina wamurume wavo banditera kati maiguru musachemi munosimudza mweya yakaipa ndobva ndadzokera mumba muye ndakanamata ndikadii asi ndakarwadziwa kuti mwana wangu ofa here ndakamutarisa kati azvinamboswa mwari achandibatsira takazoenda nemwana kunonzi kunowe kuhospital tikasvika kunowe kuhospital zvikanzi mwana haasisina ropa haana mvura mumiri chiremba vakati amai maenda kumba manotora muavho muchibhoirira mwana achinwa nemutsine muchibhoirira mwana achinwa moita 3 days 3 days modzoka kupi kunowe ndobva taenda kunowe kuya after 3 days ndobva sikuenza ropa rapo ndobva atanga kunzi akuiswa pachirongwa chemapiritsi ndobva tapiwa mapiritsi edu taenda kumba tasvika kumba ndakagara nemwana mwedzi wese akutodzidzira anga akufamba newoka iyai kusenseni chimufundisa kufamba achifamba kuzoti mwedzi wapera zvikanzi mai ndakufunga kudi kudzokera kumarondera ndikati aiwa mwana mudai wambogara panapa ndinokubikira ndichikuwachira ndichikuitira zvese wombosipa zvikanzi mai ndaaraiti murume wacho achibva auya achibva mutakura achibvaenda marondera vaenda marondera bva vasvikogara achichaziva kuti nguva yakareba zvakadii pakati akazorova guva rabanguru Simon Laiza ndiye airidza hosho ndikamuti Zambia rekumonera chigumbezi akati kwete ndikamuti zvikandipeka juzi ndampa kajuzi ndobva apfeka achiridza hosho the whole night akagara pabhenji kusvikira kwaedza tikarova guva rabanguru mangwana makuseni tikamuka tikaswera tiripo murume wacho akazomutakura akadzokera kumarondera zvadzoka kuti kumarondera kuya awe murume atakura aunza kusha iye akabva ati baba ndauya naamai asi ndataura murume wangu kuti ndangowira tu zvekumarondera ndichadzokera ndaikuzogara pano ndikati seiko mwanangu wadaro zvikanzi aiwa kaamai ndikuti kutaurire ndikati aiwa zvakanaka mwanangu kubva tagara nemwana uya aifamba achidya achizvigeza achiita zvese achidii asi ivo shoko ravo rakabva rataura kuti this time hauine ari kudii ari kufa ndikati anogofa nei zvikanzi ndikati ko edzi iri kuuraya here handiti vanhu vari kunwa mapiritsi vachipona zvikanzi aiwa ndozvandatotaura izvozvo nokuti kana ndatotaura zvese kana zvinouya kana rini ndozviziva ndikati aiwa zvakanaka vatagara uyu mwana wake uyu firstborn yake anonzi Rudo akatanga kubuda mututu akabuda mututu ndiri kuSouth Africa ndokubva ati zvino kumusha mupostori waakaenda zvikanzi unofanira kuti kuendwe kumusha kwenyu ndokune zvinhu zviri kukonzera mwana kuti kuita zvaari kurwara kwaari kuita ndobva auya nemupostori uya kumusha kubva kuSouth Africa vachibva vasvika kumusha vochikukudzira ndopinda ini mwana wake handambomuziva ndakati mheno yauya ega tozomuona tichibva kuSouth Africa takasvika kumusha asi takandishamisa ndechekuti ndandisina kufona kuti ndiri kuya kumusha nemwana akanga arwara nenhau yemututu iyoyo ndakasvika kumusha kuma69 ndakaona baba wangu akapfeka chishoti chekurarisa vasina bhutsu nechisikipa vari pamatanga panomirirwa mabhazi indikatozvibvunza asi madzibaba vandaifamba navo vakanga vatotaura vachiti vari kutozviziva kuti kuri kudi kuti kuri kuiwa asi iwo unengosina iwo hauna kufona saka tichingoburuka pamatanga baba wangu akabva watonditi ndachizisa kuti uri kuuya apa vanga vasina kupfeka bhutsu ava vanga vachitofunga kuti murume akarara ari mumba saka tichibva pamatanga paipa ndakafamba mwana wangu havana kumuziva ivo baba kuti ndiri kufamba nemwana ndokusvika kumusha kuya tasvika kumusha kuya kwana madzibaba vakati aiwa sati kupinda tiri kuita dare redu panze ndobva vavesa moto wavo
baba wangu ndobva vagaswa pasi. Munin'ina wangu uya yakanga ari mumba airwara Laisa. Ndobva zvanzi namadzibaba vaiva baba mwana wenyu akudza here kuti pane dambudziko remwana wake riri kubuda mututu. Zvikanzi chirwere icho zvasati ndambochiona chekuti munhu anobuda mututu uchiita kunge mvura iri kubuda mutepi. Izvi zvandisati ndatombozviona izvi. Zvikanzi namadzibaba asi munoda kuti mwana uyu apone here. Ndobva vati hongu ndoda kuti mwana apone. Ndopakabva panzi namadzibaba vaya amai sumukai munotora chigubhu chemvura. Mama ndobva vasumuka ndokunotora chigubhu chemvura. Munin'ina wavo nemukadzi wake nemhuri yavo vakanga vari kumba kwavo asi baba havana kumunomutsa vanin'ina vavo kuti vavaudze kuti mwana uya nemwana ari kurwara. Vazukuru varimo mumusha imomo futi havanomboudzwa kunzi ndauya nemwana. Kagara paya mupostori uya ndopakati baba chitorai mbiyai muite chikarara. Bwino izvozvo ngatimboima tarakenda pankani manje takuchienda panavo manje. Iwewe mwamuna wako akufirisei. Iwewe muzukuru murume wako akuchifa. Adakusatana. Chii chakaitika? Pakakufuna. Wozi nkani ani mipo anderetale baba. Tineimwe pomwe. Tuzoimwe futimwe pomwe. Bwino mwamuna wako asana afirisei. Murume wako asatafa. Ana vantu adalewa kuti ngana afana kufirisei. Ane mazita iwana akataura kuti ningi na ningi. Na murorwa muimba na kafirisei pomwe. Nemurorwa akafa futi mushamini. Leva. Murume wangu aitaura kana kuri kunzi pamwe tasvika kumusha tikabvunzawo vanhu vemuraini vanotaura vanhu vaiuya kuzowa murume wangu akazorwara 9 years asingamuki achigara akarara ipapo aitaura kuti kumba kwamukoma ningi kuri kufa ningi, kumba kwamukoma ningi kuri kufa ningi, kumba kwaningi kuri kufa ningi. Asi chaishamisa ndechekuti vanhu vemufamily medu vaitaura zvavo kuti ndinganofanira fanditika hapana aizorwara ba kuendeswa kuchipatara kuti munomigira banana kuti ari muchipatara ungoti bedzi munhu amuka makuseni musikana uyu ari kuwacha hembe dzake akagara atofa. Amuka makuseni aenda kubasa atofa. Firo yevanhu vepamusha pedu inoshamisa, even vanhu vari muvhileji vanotoshamana. Saka iye achitaura iye gore rapera ndopa akapedzera kutaura akataura list yevanhu vangani, mwana wehanzvadzi yake, mwana wemukoma wake namati wokutanga ndifaini mwana wehanzvadzi yake, kuchiuya Edwig mwana womukoma wake asadafiriseri akauya kuti tani asati afa akataura kuti kudi iwo baba kwandiri vachiti vantu vakufiriseri inzvizoprepa pakuti kuti vanhu vari kufa but ini ndafanira kunge ndapinda apa asi uyu faini koya Hedwig koya ivo koya mwana koya mukadzi womunin'ina koya muzukuru. Inini manje handisi kuzoti ndichapinda panhambana asi ipapa ndopandakudiya ndopandakupinda komafana leto auya kunza kufirisera nditangirambo mbana adafa ko pane mumwe akati uya anditangira pinda mwana wemukoma Hedwig ivo vakamuka makuseni indakamuka makuseni ndobva Hedwig anditi endai munotora baba vanga vafamba netudondoro tudikidiki kwete maclashes vairamba tunoti dhodhodhodho saka vanga vaine miri muhombe vanga vaine mwoyo usinganyatsopomba zvakanaka saka vaiti vakafamba plus musana wavo wainzi waikweshana vanga vasingakwanise kugara kana kumira saka ndikati zvamanzi nemwana uyai kuno chiregai ndinokumbira wheelchair muraini nevane wheelchair ndobva ndaona futi kuti wheelchair iyaiyaka inogona kutyoka because vane miri muhombe ndobva zvanzi ayo wati Hedwig ati ndiuye kuno ndikati zvikanzi ayo ndakutoenda ndipe hembe yangu ndiko munosvika here zvikanzi ndoenda ndichimira muchindigadzikira cheya kusvikira ndasvika kupi ikoko ini ndakabva ndatorawo cheya ndobva vabuda muvheranda sepanapa ngosvika pane dhoa ndobva ndagadzika cheya ipapa kusvikira vasvika kupi mwana wavo ikoko vachisvika kumwana zvakabva zvanzi iwewe nemwana womuvhana wacho chibudai muende panze ndobva tabuda bva taenda mwana wacho anonzi temptation womuvhana wacho tabuda bva taenda panze
Temptation ndikuzona sei zvikuita vana. Zveiko ambuya pamwada kutaurira nechi nababa wavo. Kati awa zvakanaka. Vatabuda panze tagara zvedu panze paya. Zvikanzi bikai tea. Vantenga mazai. Vamwana bika tea nemazai ndo vanwa vari tu. Baba nemwana vakagara vakadai. Tea yaiswa vachinwa. Zvakadai. Mwana uyu anga ine breast cancer. Samu rakadai. Vakanwa tea yavo vakapedza. Indobva ndati hatichiendai tichibva panapa patabva pataenda. Vakaswera zoti kuma 4 baba wangu ndopa vakanda kuenda kupi kumba. Tasvika kumba, vasvika kumba indakazouyawo kumba. Zvikanzi amai Eliza. Amai Eliza. Pachimamare. Ndikati chii? Zvikanzi edwika kupinda panzvimbo pangu. Seiko madaro? Zvikanzi ndiri kutaurira ka. Edwika kutopinda panzvimbo pangu. Atomhanya atopinda panzvimbo pangu. Saka inini handichaziva manje kuti nokuti uya faini akanga azodii manje akanga afa. Afaini akafa. Ndobva kwanzi pakati pangu naHedwig ndaida kupinda pamashure mafaini. Hedwig akutopinda ipapo. Ndikati zvikanzi akomana zvinondoita sei? Ndobva tagara paya. Ini ndobva ndazvitora mwana wacho wemubvana we. Ndikati iwe sekuru zvawasvika kumba kwangu achichema achiti hanzi Hedwig apinda panzvimbo pangu. Zvikanzi ndikati zvikanzi nambuya tingaite sei? Hapana chekuita. Matagara. Takagara 3-4 days. Mubvana uya ndobva mubvana wake akufundira mufundisi wekumarondera kuti hamutakure baba inini takura amai urwere hwamai hwandinetsa ndobva atakurwa namufundisi. Mufundisi paakauya kumba akasvikopinda muna baba akati baba tikukumbirawo mwana wenyu kuti tiendese kuchipatara. Muzukuru wenyu akatifonera. Zvikanzi asi inini ndiri kuona kuti pandapindamo hazvichaita kuti munhu atakurwa achiendeswa samwe. Mwana wenyu arwara. Samaita muri kuti pachine hapasisina kutofa kwakutoita. Zvikanzi zvinakazoenda marondera oinofira ikoko futi zvinozonetsa. Zvikanzi baba mhenu asi kufa ndokwadi kwakutoita ipapo. Fundisi akadhiraivha motobhadzokera marondera akasiya murwere. Asvika kumarondera mwana uya akazofonera kuti mufundisi ubva adhiraivha bauya vasotakura murwere ubva vaenda nemarondera. Zvikanzi kuenda kwaita Hedwig ndiyo bye. Isamaita majoto. Achadzoka. Ini zvakanaka ndobva tangoitawo mazuva edu mairi matatu patanga kuti Hedwig adi. Apara. Ende makusena acho akatofuma aita kuti mai Eliza nhasi. Ndisi kuona zvakanaka kuti kumarondera kuna chipenyu. Hedwig afa. Ndobva atofa. Ndobva takuti nafa. Zvikanzi mai Eliza zvino uri kuona manje zvaitika. Hedwig zvaapinda panzvimbo pangu. Pakanchida ipapa. Zvino zvaapinda panzvimbo pangu. Inini manje ina handichada kutangirwa nevava vari mumashure papangu pavo. Ndakutopindawo ipapa. Asi ipapa ndakukumbira kuna Mwari kuti Mwari dai machindipawo mazuva akatikutika kuti vana vawane mari yebhasi. Ko ndogoti pafa munhu mukuru vanhu voshaya chingwa. Vana vanenge vasina kamari yebhasi handivabva kunoigawo. Vodzoka kuti sondorinoya hazviite. Ini ndobva ndati dai zvaita kuti zvidaro. Zvikanzi ndopane shuviro yangu ipapo. Vana vakafonerwa. Dai vana vangu tine foni izvo kumufonera Ruvimbo. Iwewe akanga uripo kuSouth. Nematwins aya akanga aripo kuSouth. Ndave ndiri 1 vana vangu vese hapana iyopo papa. Ndazodaro baba vakabata foni yavo vakafonera vana Ruvimbo. Ndiye wanzobatika steki pafoni. Ruvimbo mwanangu. Zvikanzi baba hanzvadzi yako kunoyafa. Asi ndakutokumbira kuna Mwari kuti ininiwo kupera kwemwedziwo ndochibva ndadii ndateera we. Nokuti mungazoti rufu rwauya sei ndisina kunge ndakakudza hanzvadzi yafa kai. Kana makwanisa kuya zvoedza hanzvadzi mwe. Kana matadza chibai makogara machengeta mari kuzoitira kuya kwavo. Vana vangu pavachaona odhiyo vachaseka kuti kwamai vai. Ndobva vana vati baba alright. Ndobva zvanzi inini chandakutaura ndechekuti wotaurira Eliza, wotaurira Simba, wotaurira Lorraine naLawrence kuti vachengete mari muhomwe. Nokuti hatidi kuzonzi ndajumwa. Kupera kwemwedzi ndiri kuita sei? Ndiri kufa. Vana vakafunga kuti pamwe mheno zviri kutaura baba
zvechokwadi mwedzi wakafamba mwedzi wasvika zvandakuita maedza mande chipiri chitatu zuva rakanyatsonaka kufa ifriday nokuti ukafa friday ka unobva wati friday ava manja vachakwira friday iyoyo kuti ndoda kufa friday makuseni kuti vati vaone tengo yokwira bhazi kubva kujoburg friday ini ndobva ndanorara kumochari kwamurewa kunyaradzo ndarara kunyaradzo friday saturday manje kuma4 avanenge vasvika ka vobva vauya kumochari kwamurewa vozonditora munhu wese anenge achiuya kunhamo hapana anonanga kumushapa kana vanobva kwamutare kana vanobva harare vanongonanga kwamurewa ndokwavanouya motikari dzinozotobva kwamurewa dzakadai dzakuenda kumushamani ndikati zvakanaka zvikanzi zvakanaka saka vamwe vana vese veukama vaisvika vachivaona vaibva vataurirwa dzayo vakauya kunhamo kwahedwik mwedzi uchipera muri kudzoka vanhamo kwangu inini vana vaingoti pamwe mafanidzi kana ndichimudhara wayandimaona saka yakazosvika manje zuva riya yamande mandai chipiri chitatu friday ndo yakanaka ari makuseni vana vobva vobva wakwira vorora vachifamba kuseni kwesaturday vachisvika maharare kuma 2-3 vakudhiraivha wakakuya kwamurewa kune bhazi renyaradzo vanobva vari kuirira maharare voya kwamurewa kuzonditora pakadiya mairi apo ndikati akanakasamaika kanzi asi mairi ipo pakuti dzimai wangu zvose zvataitadzirana akuti zvichidi zvichipera tiregererane anosarawo zvakadi anoenda oendawo zvakadi zvakanaka ndikati zvakanaka isavaita zvikanziyana mangwana kuseni ndo friday ndikati zvikati right ini ndichafa kuseni ndafa kuseni iwewe kana ndakuenda manje unofanirwa titaurira nechokwadi ndikati zvakanaka saka ini ndaiswera ndiri kubasa ka ndichishanda zvangu manheru iyo vanenge vasina hope sokuti vaswera vakarara semunhu anogara akarara saka ndikangopindawo mumagumbezi waitopinda kumusana kwavo ivo vachirara kumberi ku vairara nemusana kana kunekusaidi kusaidi kwanga kurara nako nokuti mwoyo wavo wanga vakatsimbira vaita dzafema saka vakarara nesaidi iri ini ndobva ndanziuya mandaya zvikanzi amairiza hatisamaita zvikanzi shamwari nguva yayakwana yekuenda manje ndikati zvakanaka zvikanzi toda kuti titaurira nechokwadi chokwadi vaigara vakangochidzokorora iwewe wondiregerera indokuregerera wosarawo zvakanaka indoendawo zvakanaka iwewe kana uine zvako dai iwe uri wewe wanga wakufa waizonditaurirawo zvako ndosarawo kainini ndozoudzaka vana zvino inini ndindakutanga kuenda ndakuchikudzawo zvangu kuti ndisununguke ndifambe zvakadi zvakanaka saka ndaiti kana vakuda kuti vapedze kutaura ikoko kavo ndobva ndaenda sepadhopa nemwana wangu apa pane passage ndobva ndamira sekumira kwakaitawo ivo vari pana saka vaibata kudai mairiza ndobva ndadaiva ndiri samaita zvaku yapambedha apa ndinyatsokutaurira ndoya pambedha paindogara zvonzi uri kuona mairiza ndonyaya ndiri kuti titaurirane kuti mumwe wofambawo zvakanaka wosarawo zvakanaka kana munhu uine zvinhu zvako wotaurirawo mumwe wako wosarawo zvakanaka zvandakafunga manje sekuru ndakafunga kuti ndichatambidzwa chimwe chinhu mawi saka ndaitiza ndaifunga kuti ndichatambidzwa vagoshayawo kudi wokutambidza handina kuziva kuti kutaurwa kwazviri kutoitwa zviri kutotaurwa kunzi ndivo vagara vachikubikira everyday ndozvekutaura sekuru ndozvavakataura wakatotambidzwa iwewe ndiwo vakasara nezvinhu baba vadaro vakanditi iye zvine zviri kuramba uchitiza ka redhiyo yairira ndobva yarira manje redhiyo yakurira iya yekuti usatamane nemukadzi wemunhu anochinja magiya zvikanzi chinja vakudaira redhiyo manje vaive nesaka apa munhu ada kufa aizvi akutoenda zvikanzi
uyu mukadzi womunin'ina wavo pandanga ndasiya mukadzi womunin'ina wavo aiuya kuzovaona achibvanza amaininika zirai kuti ndimuri kutera mumashure mangu kana vana vacho vanozviziva kana munhu wese kutera mumashure mangu asi waurwara kanguva yakareba iwe unongorwara muchana obva mukadzi yobva aseka baba mukuru ndichiva muri mwari here zvikanzi aizve hapana chinoitika chandisingazivi kana chiri pasi pemvura ndotochiziva mainini vaioenda kumba kwavo zvinhu zvavaingotaura everyday zvikanzi amai Elizaka uri kunzwa bhozhongo rabima ndochinja magiya kuchinja magiya ndakuisa panumber 1 manje ini ndobva ndangoti zvikanzi zvikanzi wabvira kare uchiti ndichikutaurira uchiramba ndichikutaurira uchibuda panze uchibuda panze handitika zvinonguva dzadi nguva inei ngadai ndatokure ndatosvika so but iwe uri kundidhileya kuti ndiende chindipa hako tii ndinwe ndiende nekuti nguva dzadi ndachifunga kuti kuma 8 ndenge ndatofa tiri 2 hapana mwe munhu aripo zvikanzi iwewe ka unogara apa pamakumbo pemubhedha handi mubhedha iwo manje wakabva watendeukira kumadziro uri kuona paketeni apa ndikati zvikanzi munin'ina wangu auyo akapfeka suti yatakamupfekedza yakaenda nayo zvino ava nematicha mairi maereza suti yangu iya ndakataura ndopfekedzwa ininika ndoyandira kubva ndapfeka ndamubvunza kuti kosei munin'ina wauya akati ngoma kuri kuendwa hamukudi hamukuzive saka ndai kuzokutorai kuti tidi kuratidze iko kunoendwa nako saka vana vami kwakaipa ndakuchinya magiya ndobva vatitarise kwandiri sikana gara zviwa zvondipa here tiya ndati chindipa kandinwe ndiende ngataiwa handina sikandiende ndobva ndaenda manandiro tiyawo takanga takuisa mukabhotorana kuitira kuti vanga vasingagone kumuka ndaisa tii ndobva ndaenda bandavata ndikandi aiwa tanguva ndipa mvura yekunwa bandadzokera kuchibva ndaisa kuti mvura mukabhotoro bandaya nayo ndobva watora mvura yava kuti vachinwa sikandi no kokokokora tikati ngakokokora yakapera wani mari mezuro sikandi chendakaunonditengera ndikati aiwa samaita ina handina chii handina mari zvikandi ipapo manje ndo pane nyaya mari yangu handikupi kana dai zvotsvuka zvosviba zvodii kana dai mukanotora tumapostori twenitwo mari yangu handikupi mari yangu pandakaiviga ufu wakapaona ndakaiviga pekuti mari yangu inoshanda funeral kwete zvokutenga kokora kutaura haisati yafuneral kai asi kangonzi funeral chete yatanga mari yatotanga kudi kushanda ndikati zvinoina handina mari zvikanzi kati inini ndobva ndapererwa ndobva ndangoti zvikanzi chindipa hako mvura yacho iyo ndobva wanwa mvura wakutora kabhotorana ndobva watora tii bva wanwa hafu ndobva wasiya hafu mame nezvibhanzi 3 ndobva vanwa vadya chibhanzi 1 nekahafu kamedu kamwe kabhanzi bhasasa zvikanzi urikuona tii andasiyai kamwana kemubvana akaenda kuchikora kandokandikuti kana wabika tii everyday kamwana akaunokasira sheya yangu usazoti andiripoka ndiripoka nokuti sheya yangu nopachi kamwana aka kachibva kuchikoro mazuva rega rega kanosvikodya chingwa changu changa chiri changu netiyo yanga iri yangu kwete kuti yemumwe munhu yanga iri sheya yangu ngataiwa zvakanaka isamaita zvakanaka ndobva ndagara ndakabva ndagara mumba imomo ipapo zvikanzi zvandakutaura ndezvekuti tachenesana ka ndakuenda usazofa usazoti pamwe ndaenda isina kuoneka ndabvira kare ichioneka mwedzi wese chioneka kataiwa zvakanaka isamaita zvikanzi haundibate haundivhare maziso haundivhare muromo wangu ndovhara ndeka maziso angu ndovhara ndeka chako kuti ari sacheti kuti uone kuti munhu afa here mukaonawo zvekuti unoziva fesi yemunhu kana afa kainochinja unobva wangoona kuti munhu yadiwi afa obva wamhanya wadaidza muzukuru ainzi robert ngauye adaidzire vanhu muraini kuti vamacheka vadi vafa ndobva ndati zvakanaka ndobva ndagara paipai ndakagara ndichaziva maminitsi kuti isekendiri
ndobva vanyatsoti tende vanga vakarara saiti varara nedumbu kudai vanga vari mukopu dumbu rakadai ndobva dumbu riye ranyatsoti kukura vanga vaigara ndirakuti rakaisvikawo dumbu rese rinenge riri basa ndobva dumbu rakura dumbu riye ndakatarisa ndobva rati dzokere parakadzokera mukati vakati ndatarisa ndobva wagaragara wazoti futi soro wavo ndobva ndatarisa ndobva wavhara muromo ndobva wavhara maziso ndobva ndati redhi iri kudiya iri kuti haina ari kuzaka kuti ndichazwa kuti kunorivharwa redhi ndobva ndatarisa ndikati kana kuriko kunonzi ndokufa kwacho kureva kuti munhu atofa maoko vakanga vakambodaika pakafutunuka dumbu maoko akazodai vakazofa maoko vakadai muromo wavo ndobva wavhara masau ndobva wavhara ndobva ndaramba ndakatarisa ndobva ndazoteerera redhiyo ndobva ndayazonzwa yakuti 9:20 ndobva ndati zikaitawo futi 9:10 ka ani awo inenge yadi yakwana pamwe munhu zvechokwadi kazvinonzi zviya munhu anogona kumboti afa ozomuka pamwe anenge adi plus ndikamhanya futi kunodaidza muzukuru anogona kuzoti mangwana vanga vakufarira murume kuti apa vanidaidza vachiti murume wavo iye asina kuda kufa saka mukadzi uyu ndiye ari kuda kuuraya murume ndobva ndati kokwandiendi ndobva ndamira padhoo ndamira panze ndadzoka hapana ndambotaurira pa ndakazonzwa dzakunzi 10:30 redhiyo iri kungorira ndobva ndaizwa 10:30 ka zvinoita zvakanaka ndobva ndamira panze pamba pedu nepemuzukuru pakangotarisana kudai sekugedhu vandangomira panze robert zvikanzi ambuya ngati yakuno mubvunzo wakapinda pamusoro warobert ndokuti ambuya vakambondidaidza here kubvira kurwara kwese kwakaita sekuru havana kumbondidaidza nhasi vanidaidza zvaita sei pane zvaitikawo ndobva angouya ndobva ndadaidza mukadzi womunini wacho mainini zvikanzi ma ndikati yaikunzi ndanga ndatikatitaurirane uye kutaurirane ngava vese ndakavaudza hapana munhu wandasingaudze kuti vakati toda kuwirirana mumwe kana aine zvake usiro umwe mumwe ane zvake usiro umwe ndakavataurira vese munhu wese hapana munhu wandasingaudze izvozvo ndabva ipapo vakazobuda robert uya akuenda kunotaurira vanhu vemusha musha medu hamusisina hamuna vanhu vakurukuru maningi vava vakuru vacho ndokuvanotorwa vakomana 3 kuti bwanya kuti joe kuti ruben matema ndobva vauya ndobva vasvikosvika zvikati ndikati ndozvaamba ndobva vasvikosvika vakati kana maona kuti ndizvozvo ko pane patingati tikati imbopinda yavo muonewo ndobva wabata wapedza ndobva zvanzi nemukadzini wangu regerai maiguru ndichifonera vana ndobva wabata mwana wavo mukomana anonzi mike ari mahararo mike ndobva afonerwa namai ake vati halo zvikanzi baba mukuru vaita sei vashaya ndobva ati zvikanzi chibva wataurira vana kusouth africa mike kubva afonera anonzi ruvimba abatwa ruvimba akabva ati orai ndazvinzwa ndakutenda kubasa kana akazoudzawo vamwe here ava amhenu uyu akanga achangobvawo kumusha neurwere plus mwana wake musikana anga aine pamiri haana kukwanisa kuuya takenge takavatarisa tese kuti heriza simba anga ane 21 years akati ndozodzoka pano baba vafa zvakaitika pana simba ndezvokuti ndakarohwa kugadheni gumbo izvi orai mai macheka zvatira kuita basa ranhasi takugumira panapo mangwana paine nguva tinoti kurumidzei kuuya tozosonzwa nhoroondo kuti mubva manditangidzira pekuti simba akanga anzi nababa vake nasimba kuna vamwe vantu pomwe vafana kuti afiri safe vane madzinaamwe vanhu vari kufanira kufa vakatosiya vataurwa vasiya nembewa pansi atoripo mazita acho atitinga saka patinoya mangwana nokuti tatinonokei kuuya sekuru ndaona pandabuda panze apa vana vanhu vakaita sei vakavatarisira mangwana tinoti kurumidzei kuuya tosiko titsetsena pana simba tizalana ndafana kufikiseri pomwe taura nevanhu vari kufanira kufa vamabhizinesi familia dzamamuna wacho femiri dzekumurume wacho vane mabhizinesi ari kufanira kufa vafanira kutaura sekuru vavatiudza chi way forward tochiona kuti zvaakuitwa sei
Atitikazika. Kumwibwa kuna njoke kutenderera vevi kuna mtu nyakuta vantu vana kufiliseni. Kune nyoka hombe iri mumusha mawa yakasara. Saka vanhu vakupera kufa. Vantu pakafiliseni pamuya apa. Pamusha apa pakafiwa. Vachipakavika. Vachibva unovika. Pane muntu apita pamuyi. Hapana munhu anopinda Muntu pamusha. ara imbana ndakupita imbana. Saka vanhu vanogona kupera kunze kwomusha kuti ini ndakuenda. Kuti abwera ndi china taana tamsamchona zvozo imbana ndakupita. Hai wasare muchiroita zvinhu zvakanaka. Ngatimerepo. Idakura mesha. Tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.